200 hayo, yakanakawo hayo. But hazvizorevi kuti munhu kana auya kwauri hauzomutengeriwo chikafu chekudya. Saka hapana chakaipa, mari yacho haina kuipa. Saka zvezvichingova zvechivande, kwete zvokuti tingada kuita public. Tii tichingovandawo tichingodero tichingodero tichingodero. Saka ina handidi zvokuoti munhu wamunaye kana kuti mudzimai wenyu wozoziva kuti hai pakadai hai. Ndozvandee ndisingadi chete, asi kana tichingobada nawo nongobada nawo zvopera zvakadaro, zvoperera ikoko. Zvezvichingova zvedu tiri vaviri. Pamunenge mangoiwanawo munongondida nawo, ini tichibva uko ndinongoti hai ndiri kuenda kupisi chopo. Zvingopera zvakadaro. Ndakabhuloga nhamba yenyu ndichiona kuti makuramba muchingosenda mamesages, murume wangu anga akuuya. Saka imimi muri kuti kudii? Nokuti inini kana ndichibva kumba ndechitomuudza kuti ndiri kuenda kupisi chopo, nokuti kubuda kungobuda buda, hadi kuti ndibude bude. Saka inini tichida kuti titenderane. Pandee ndichiuya uko kuonai. Kana wabva kupisi jobhu anenge achiziva kuti iwe unonobhadha kwamari. Saka iwe unenge uchingoti hai ndine imwe pisi jobhu yandawana uko, chichii ndoda kunomaketa chichii. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Saka zviri kwamuri tofanira kuti titenderane pane zvese. Kana ndichiuya kwamuri ndobva kumba kwangu chindoenda kupisi jobhu. Saka imimi mefanira kundipawo mari inoratidzawo kuti munhu anga ari kupi, abuda akaenda kupisi jobhu akanoita basa akadzoka. Nokuti kuti ndingobuda ndisina kwandiri kuenda, murume wangu abvumi. Saka ndotobuda ndichitoti ndiri kuenda kupisi jobhu. Kana ndadzoka muratidza kuti hai mari yandabhadhagwa iyi ichi zvotovharana zvakadaro. Tichingobana nawo tichienda takadaro, imimi handi mune mukadzi wenyu. Saka ipapa munofanira kuti mundiudze kuti munobvumirana nazvo here. Kana ndazouya kwamuri pane mari yamunofanira kuti mundipe, kuitira kuti murume wangu asazoona kuti ndabuda ndichienda kusiri kupisi jobhu. Nokuti kana ndodzoka ndingomudza kuti hai ndadzoka kupisi jobhu, zvofanana zvakadaro. Saka imimi kana mazoverenga audio iyi mozondiudza kuti mafunga zvipi, munosununguka nazvo here, plus mari yacho yamunokwanisa kundipa kana ndauya kwamuri imari iyi. Totenderana ipapo. Asi munoziva ka kuti 200 haitengi, asi kuti tongotanga wedu ipapo sezvo zviri izvo zvamati ndo zvamunokwanisa. Then nekufamba kwenguva tete tizongoona kuti zviri kufamba sei. Asi musazongofona fona pose pose, kungofona fona pose pose. Munotaimira nguva dzakaita se kusenda meseji, munhu unosenda meseji zvakaita semasikatiwo, kwete manheru. Inde ndichikuudzai kuti murume wangu aripo anoofarini. Nokuti everyday anouya kumba, but pane Sunday anenge achizoita off nokuti ndidrive. Saka imimi musazorasika kungosenda mamesages usiku kana kusenda mamesages pose pose, hai mutanga manzwa kuti ndiripi zvakamira sei. Wasora sei tete? Wasora sei wamu? Wazopedza kutaura tete. Matangiro akaita nyaya utanga tanga kukaita nyaya. Ndatanga kudanana nabanivhasi. Kozi kudanana bazvongoita zvenyambo, tatatokisana navo vaizi vasati vasungwa. Ndopavazobva usungwa. Wasungwa. Pamba paita pepa kaungana kana notengeri pepa ine mabiko ana chii chiri chii. Saka ndaenda kumba kwangu ngerenzi rekuseri wabva wanditeera. Obva warara nhini asati naupedza ndandavasiyaiko ndandadzokera kumba. Kwakazoteera iyo yabwairini takatanga kudananirana pafoni, chidanana chinosangana kusango. Takasangana kakawanda, taisangana navo, taitogara tisangana navo asi sini zvemazuva ese. Ndatapedza ndazodana nemumwe anonzi John futi, iye ndakadana naye futi, ndakasangana naye katatu. Ndakazodanana futi nabowa Monica, ndakadanana nawo, ndakasangana nawo ka4. Ndatosangana nawo ka4. Ndatapedza ndadadanana
ndapedza ndadadana wandakadana nawo pafoni chigumira pafoni ndemu anonzi bvuma ndakadana naye pafoni ndichimusendera ndisina kupfeka nasekuru sekuru isau ndadana nawo pafoni ndichisendera ndisina kupfeka ndakadana nawo ezvino zvibaize kwabuda mujeri ndapedza wakaita banguru avhumbunu ndaidananiranawo pafoni ichitosendirana sina kupfeka wapedza watera sekuru chikomo ndaidananiranawo pafoni ichisendirana sina kupfeka ndiyo bedzi kunhamu ndakatokisana navo wese vari two asi andakisana naye ndiri kumwe chete ndiachikomo vapo waita zvekutondidhonza dhonza.